muri yeZimbabwe zvinhu hazvina kumira zvakanaka iko zvinezvi pane zvakaitika nezuro saka zvimwe zvacho ndakati kumbonyatsoprocessa ende tichiri nemafiles akawanda. So regedza titangire pane nyaya yevatori venhau 9 majournalist vakasungwa nezuro neZRP polisi rispo varunzi vakatora majournalist andisizive kuti mhosva yejournalist ndei ende handizive kuti kana mapurisa vachingonakidzwa nongobata munhu wese vachitorawo peaceful journalist akangobatidza kamera yake kokuzoti isusu vakuru vemamedia house tinozosiyiwa here. Kana uchingotondoona kudai so uchiziva kuti wewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane ndatouya zvine power hatisi kuseka vakajaidzwa. So pakusungwa kwe9 majournalist kwakaitika kuZimbabwe vakabva vanzongosvika vangonzi ava vanga vasina mhosva, but nyaya yasi kuperera pakusungwa kwe9 majournalist. Ndiri kusangana nenyaya zvekare pari kunzi zvoni today 95 accused persons who were reportedly arrested yesterday in connection with the March 31 demonstrations appeared at the Magistrate Court. Ndo nyaya iri panapa vatobva vatoendeswa kukoti ka1 vanhu vanga vakasungwa vachiita ratidziro kana kuti mademonstrations 95 people vakasungwa. And the funny thing ndekunzi vazhinji vacho vari kunzi vakazosungirwa kudzimba and I don't know kana vane nemaadresi evanhu vese kuti ZRP inotanga kutera vanhu door to door wanodemonstrata mutaona unoterwa vabatwa kumba kwako. I don't know kuti hazvisi kunyatsondibudira picture yakanaka, but that was the situation yakaitika ende iko zvinezvi yapo pakunzi vanhu vacho vachazodzoka vachitongwa musi wa15 kuda kuti 2 weeks chavaiswa ichi. Guys, let's do something to rescue our brothers and sisters. Nyaya iyi is not an easy task yekuti tingangoti oraiti munhu angosungwa munhu anenge asacrifice kubuda chiti ndaneta zvese zviri kunetsa zviri kudidi obva azonzi abatwa futi. Muri yeZimbabwe itaiwo plan omana ndo nyaya dziri panapa dzatiri kusangana nadzo. Itaiwo plan maZimbabweans, please sarai makateerera ndine audio ndinayo, but kana uchinge uchida kuregisterwa company yako in South Africa obva wavhurirwa FNB business account, gara wabata ve-education research anamukoma Owen vanokuvhurira card vokupa zvese unoitirwa card rekuti wakukwanisa kusenderwa ma-US ma-international transaction wakutobata ma-clients wakutoita business yero nemunhu ari kuAmerica. Mazuva zvango zveonline zvimwe zvimadhiridhiri unoona kutorovawo mari yako ipapapo pama-online kana vanodya mari nedzemafacebook dzedze unongotambidzwa transaction. So do something about it. Ndo zvandangoningoonesa nemi muri yeZimbabwe kana vanenge vachida kugadzirwa izvozvo. Sarai makateerera audio muchinzwa zvekutaurwa neumwe wenyu kana mune zvekunyu zvekutaura mangojoina. Kwadi chandoda kutaura ndechekuti munhu angagwa afunge hapana munhu anomuda kana 1. Vakamukomberedza ivavo ndo vari kutomuisira pasi, haasi kutombozviona zvake. Saka dai ari munhu chaichai atorova pasi zvake ngaarizaine zvake muchinyararire because hapana anomuda. Haasi kuona dzvene raari kuitirwa iro. Vanhu vari kuita dzvene kwaari. Saka vake vanoti vake chaivo vanotomupandukira. Ngaarizaine zvake nekuti nyika imude. Ingamudirei nyika ina mabasa? Zvipatara hazvina mishonga, marodhi makoronga ega ega. Nyika isina mabasa makaiona kupi? Vanhu vanosurvive nei? Nezvekupiwa. Shuwa munhu angafarire chokwadi kuti ndapiwa ichi, ndapiwa mari. Munhu haadi kupiwa, anoda kupiwa chirauro. Ngaazive kana vari baba chaivo ngavape vanhu zvirauro, vanhu varedze zvavanoda, vagodya zvavanoda. Kuti zvekutarisira pfumvudza. Hatisi kutoda zvekutarisira pfumvudza, tiri kuda mabasa munyika. Vana vedu vasenze nevazukuru vedu vasenze, varume vedu vasenze. Ukaita izvozvo chete chidai wakaita izvozvo taikufarira. Zvino mabasa hauna kuvaka, basa rekutenderedzwa zvigananda. Mari muchiita dzenyu dzekuisa muhomwe imi vekumusoro ikoko chete. Koruzhinji mambotenderera nyika yese mukaona kutambura kuita zvino harawa kuti tii haitisi kuiziva. Hapana chiri kudyiwa mumaruwa meso. Mukadzi wako 6 million achitamba nhodo. What a funny thing is that in the world. Sorry maningi. Rega nditore mukana uno wokutenda mukoma client TV nekuti pa mukana kupinda pamhepo. Nditende zvekare mumaZimbabwe vese Zimbabwe yese nezvamukaita musi wa31 kudemonstrata kuratidza kuti hatichadi hurumende iripo. Takuda zinyuwani, takuda vatungamiri vanyuwani vatungamira zveguta ruzhinji
kwete vanongotungamira umwe munhu chete kana dumbu remunhu ngwani chete. Aiwa, uyeda kutendawo vari kumiramira vana baba wedu Geza ageza, toda kuvatenda. Nyika yemabhunu toda kuvatenda navose vari kumiramira navo nevose vari kutsigira. But singapedze nguva rega nditaure nyaya yangu iri pano. Toda kuti kana kwapinda hurumende itsva, mapassports ngaadzike. Vanhu vakuchema nemapassports, mapassport akakwira ari kurwadza vanhu. By the way, mapassport kana akasvika pa$20 zvingatove nani. Mapassport ari kurwadza vanhu. Iko kumapassports kwacho ngakusave necorruption, kubva kumabhethi kuzvitupa mapassports ngazvingova straight. Munyika medu todawo democracy. Kunoku kana vanhu vachikampena ANC, EFF, DA nemamwe maparties manyowani madiki mapati vanowirirana, vanodya chikafu pamwe chete, vakagara pamwe chete pa4way, mwari papa mwari papa mwari papa, mwa tebhuru yake patebhuru yake, vachiseka vachita nyaya. Vanongosvika vachinyoresa pari kuda, vachirejista zviya ungoenda pari kuda, unoenda pari kuda, zvisina kubatirwa shamu. That's democracy. We want that in Zimbabwe. Mishonga muzvipatara ngaivemo, zvese zvipatara ngazvivakwe, mishonga ngaivemo. Hatichadi kuti munhu akarwara unorapwa kuSingapore oenda kuDubai. Aiwa, Zimbabwe ngamuve nezvipatara zvakanaka, zvakavakwa zvakanaka, zvine mishonga yese ezvinhu zvese. Tege kubudisa mari kunze. Mabhodha vanhu vakuwara nezimura. Zimura yakuwadza vanhu, iri kukuwadza vanhu zimura. Kubhadhara kwacho mari yacho aunobhadhara pazimura yakawandisa. Handizive kuti ndizvo here, zviri pamutemo. Mari iri kubhadhara vanhu pazimura. Ukabva kuno nezvitunhu zvawapiwa nemurungu wako, wanga wachando pamwe 5 years 10 years, murungu akufarirawo, akupawo kaTV, akupawo pabhodha, unotozvisiya hazvipindi. Unobhadhara mari yakawandisa kana kuti unotobhadhara chioko mhomwe. Zvino ukabhadhara chioko mhomwe unosara nei? Kana ukatenga zvinhu kuno pabhodha pacho hapapindiki, murodhi macho road block. Swika kuHarare unenge waanzwa nemarod block nekubhadhara. Ukabva nemota kuno Nyowani pabhodha kufamba nayo kupfuura chete mota yakanaka nemasiyawo akuteverera. Ndizvo here veduwe, Zimbabwe iri kutyisa. Hatisi kudai so, toda nyika yakasununguka veduwe. Marodhi ngaagadziriswe. Toda nyika ine mapassenger train, zvitima zvinobva kwaMutare, Harare, Bulawayo, Vic Falls, zvitima ngazvigadziriswe, marero ngagadziriswe. Vana vawane mabasa. Taneta nenyika isina kurongeka. Nyika yedu ngairongeke veduwe, tiri kusekwa nenyika dzese. Swati nyika ingashayiwa chitima chotakura vanhu. Hurumende yakangogara. Ndakaona imwe video president vachitobvunza kuti havatozivi kuti munyika hamuna chitima chotakura vanhu. Asi kuMozambique chiri kubva kuZimbabwe hakuna. Zimbabwe haina chitima chotakura vanhu. Irimbo here passenger. Passenger train chirimo muZimbabwe. Vakomana ka. Zvanyanya izvi. Zvanyanya izvi. Nyika ngaigadziriswe, ndakumbira veduwe. Nyika ngaigadziriswe. Tobvunza futi kuti makashanya. Nyika ngaigadziriswe.